Yakanakisisa. Nguva yakanakisisa nguva ipiko? Yekurumbidza. Haleluya. Tichimurumbidza zvedu tichiti, "Kristu, uyai, uyai Tenzi, hunde uyai Tenzi." Haleluya. Ndinovimba kuti nhasi tichakwanisa kupedzisa chidzidzo chedu, tichiwana part 3 yechidzidzo chedu chaIshe Jesu Kristu. Haleluya. Musi weSunday takaropafadzwa zvikuru. I think now tingapedzise taakuenda kuna John chapter 15. Haleluya. Ndinodayira kuti kune avo vanga vachifamba nesu panguva yesei vakunyatsonzwisisa manje kuti Jesu Kristu ndiani. Haleluya. Kuti kana vachiti tinonamata Mwari, ndianiko Mwari uyu watinonamata? Haleluya. Kana taakuzoti Baba wedu ari kudenga, ndianiko Baba ava vatiri kunamata? Haleluya. Kana tichiti akatifira, ndianiko akatifira iyeyi? Kana tichiti tinogamuchira Mweya Mutsvene, ndianiko Mweya Mutsvene iyeyi? Haleluya. Tingaverengerwe hedu pana John chapter 15, totangira pavhesi 1. Haleluya. Hallelujah. Amen. John chapter 15 verse 1. Soro shoko muzambiringa namatavi. Verse 1. Ndini muzambirika wazvokwadi. Baba vangu murimi. Davi rimwe nerimwe riri mwandiri risingabereki zvibereko, vanoribvisa. Rimwe nerimwe rinobereka zvibereko, vanorinatsa kuti riwedzere zvibereko. Amen. 3. Imi matonatswa neshoko randakareva kwamuri. 4. Garai mandiri, neni mamuri. Sedavi risingagoni kubereka zvibereko roga kana risingagari mumuzambiringa, saizvozvo nemiwo kana musingagari mandiri. Ini ndiri muzambiringa, imi muri matavi. Unogara mandiri, neni maari, ndiye unobereka zvibereko zvakawanda, nokuti kunze kwangu hamugoni kuita chinhu. Haleluya, praise the Lord. Amen. Yabva yangotangira nepatakasiyira kuti kunze kwavo hakuna chinorarama, kunze kwavo hakuna chinoendeka, hakuna chinoitika pasina Ishe Jesu Kristu. Ei, ndaropafadzwa stereki ndichinzwa Ishe Jesu Kristu vachitaura kuti ivo hanzi, ndofunga ivhesi, vhesi 4, garai, aiwa, vhesi 3, "Imi makanatswa neshoko randakareva kwamuri." Haleluya. Saka Ishe Jesu Kristu vari kuedza kutsanangura nyaya yatakadzidziswa iyi yekuti tinofanira kuzara nevhangeri, tinofanira kuzara neshoko, nekuti shoko ndiro rinochenesa munhu. Haleluya. Takamboparidza rimwe time kuMidrand, tikati ropa raIshe Jesu Kristu rakakosha nekuti ropa rinounza kukanganirwa kwezvivi. Amen. Haleluya. Amen. Asi mvura ndio inounza kuchenesa. Amen. Haleluya. Amen. Nekuti vanotaura kuna Joel vachiti, kana Jeremaya, kuti ndichasasa mvura yangu pamwoyo webwe kusvikira washanduka kuva mwoyo wenyama. Haleluya. Amen. Vagotaura futi kuti nemvura inochenesa. Mvura iyi ndiro vhangeri reshoko. So each time yamunouya kuzonzwa mharidzo, each time yamunouya kuzonzwa zvidzidzo, imvura iri kusaswa pamwoyo wenyu. Amen. Haleluya. Amen. Iyo mvura iyoyo ndo inochenesa. Haleluya. Mvura iyoyo inoyerera ichibva pachigaro chaMwari yakaonekwa naJohani, rwizi ruchiyerera. Haleluya. Ndiri kurangarira pakatanga ministry inoi, tisati tamboziva kuti zvichaenda nekupi, isi tisati tatombozivawo futi kuti tichavhura ministry inoi. Kune vanga varimo muall night prayer iyoyo, pakapiwa chiprofita chemvura. Haleluya. Vakanzi pachava nerwizi runoerera. Haleluya. Rwizi irworwo munofanira kuziva kuti runobva kupi. Runobva pachigaro, chigaro chaBaba neGwayana. Haleluya. Tinokudza Mwari. Saka hanzi imi munonatswa nevhangeri. Ino vhangeri riro ndo rinotounza kunatswa, ende mukarigamuchira nekutenda, munobva matonatswa zveshuwa. Amen. Paunoti paya "Ndinotenda", paya paya ndo parinotovata basa, basa rekunatsa, kusvikira iwe wakutonzi uri mutsvene. Vasingazive vokuona kuti aiwa, but uyu taidzedzereka kubva kubhawa naye kau, anogozonzi mutsvene sei? Vakuda kuzviita holier than thou, vanozviita vatsvene, asi havazive kuti kune vhesi 3. Haleluya. Vatakamboita upombwe nawo vachitiona tichifamba vachitaura kuti ah, ko mhombwe iyi inogozoita mutsvene seiko? Havazive vhesi 3. Haleluya. Because vhesi 3 iri kunyatsotaura pachena, ndiJesu ari kutaura. Imi matonatswa neshoko randakareva kwamuri. Haleluya. It's done, it's finished. Haleluya. Hanzi ini ndiri muzambiringa wazvokwadi, baba vangu murimi. Kureva kuti aripo mamwe mazambiringa asiri azvokwadi. Usaite mistake yekuenda kuzambiringa isiriro. Kune vamwe vari pazambiringa but risiri razvokwadi. Kana mweya futi, takanzwa last week uchinzi mweya wazvokwadi, nekuti iye ndiye zvokwadi, Ishe Jesu Kristu. Zvichireva kuti uriko umwe mweya futi usiri wazvokwadi. Ukaita mistake unogamuchira mweya, asi unogamuchira mweya usiri wazvokwadi. Ah, unenge waita mabhedhi. Asi iye mweya wazvokwadi kana wauya, haleluya. Ndosaka zvainzi vaitei vatsvene muzvokwadi, nekuti kune humwe utsvene huriko asi usiri hwazvokwadi. Ah, praise the Lord. She vari kutotidzidzisa. Haleluya. Hanzi garai mandiri, ini mamuri, sedavi risingagone kubereka zvibereko roga kana risingagari mumuzambiringa, saizvozvo nemiwo kana musingagari mandiri. Yes, andiri pataurwa uchapupu apa. Uchapupu hukataura kuti hatisirisu tinoponesa varwere, ndiye anoponesa, because kana riri davi, isu timbori matavi chete, asi davi iri kana riri mumuti mumuzambiringa chaivo rinobereka zvibereko. Hakuzonzi ii, but davi iri rinobereka akomana. Zvinonzi muzambiringa uyu unobereka. Haleluya. Nekuti kana davi iri rikabviswa pamuzambiringa, harichabereke chinhu. Shuwa shuwa, ndoda kukudzai baba Chakombera, chishamiso chamapupura, dai davi iri ranga risiri muzambiringa, changa chisingaitike chishamiso ichi. Chishamiso chinoitika chete nekuti davi iri rakakonektwa kumuzambiringa. Haleluya. Ende vanhu vanofanira kunzwisisa futi, kana tichitaura nyaya yekukonektwa kumuzambiringa, ngaive clear, because kuna ana men of God vanochikidzira vanhu vachitaura kuti ndini power station, vachitaura kuti iwewe davi unofanira kukonektwa kwandiri, kana usina kukonektwa kwandiri hakuna chinoendeka. Nhasi ndapinzwa mumharidzo inotyisa naMwari yana men of God vanochikidzira vanhu. Zvikanzi usazombofa wakachikidzira vanhu. Kana uchida kuti ministry yako iyi ndiiropafadze, ndirambe ndichifamba newe, kana muchifamba, nyangwe mukazowanda zvakaita sei, mukaita mathousand kana mamiliyoni, nyangwe mukaita nyika dzakawanda sei, kana uchida kuti mweya wangu urambe uinemi, usazombofa wakaudza vanhu kuti iwewe ndiunonza chiropafadzo. Zvikanzi kune vamwe vanhu vandicharopafadza futi. Zvikanzi even in your ministry there are some people who are going to receive blessings vasina kukuudza. Uchapaita sei? Ndandichibvunzwa ipapo. Zvikanzi vana men of God vanoda control, vanoda kuti chinhu chese chiuye nekwavari. Mwana akuenda kuboarding school, unofanira kutanga waudza man of God. Kana usina kuudza man of God, wonzi, "Ah, itai zvinhu zvenyu mega." Kana wakuda kuchata, unofanira kuudza man of God. Kana usina kuudza man of God, muchato iwoyo haubudirire nekuti hauna kundiudza. Zvikanzi saka uchapaita sei ipapo? Zvikanzi dzidza kurilisa vanhu. Haleluya. Dzidza kurilisa vanhu, ende dzidza kufarira futi maropafadzo evanhu. Dzidza kufarira kuti kana munhu ari muministry iyoyi, farira mablessings ake, whether auya through you or not. Chauya kubva kuna Mwari ngachipembererwe. Haleluya. Ha, ndapinzwa mulesson yakaoma. Zvikanzi uri kuona vamwe ava vanoti kana munhu asina kuuya through them, vanobva vatosunga mumwe, anotozopedzisa inenge yatoo witchcraft futi iyoyo yekutoshuvira kuti ngazvifoire azodzoka kwandiri, ndozomuti maiitirei musina kuuya kwandiri? Who do you think you are to do things without the man of God? Zvikanzi release people. Kana Mwari akuzovarova ega kuti vakudheerera, that is them and God. Usafa wakaita chigumbu kumunhu kuti akujamba. Ko iwe unogozoda kurespektwa uri ani? Who are you? Hei, dai vanhu vaizivawo nyaya yekutungamira iyi, vanhu vanoida, but vanhu havazivi kuomeserwa kunoitwa mutungamiri naMwari. Because pane time dzaunosvika pakukweshenwa, pane time dzaunosvika pakukoshenwa futi, pane time dzaunosvika pakugadziriswawo futi. Because tine mamistake edu mamwe atinoitawo. Dzimwe nguva unogariswa pasi wakunzi apa papa wanga uchiti chakati chakati, apapa zvasingafaniri kudaro, apa pawaita chakati chakati wanga usingafaniri kudaro. Haleluya. Munozongoona man of God amira pamberi penyu achizvidhonza, achizvikudza, hamuzive chinenge chichiitika kumashure uku. Haleluya. Zvikanzi dzidzira kupembera muna pana Mwari, pane mweya waMwari, pane rusununguko. Amen. I think ndo chidzidzo chatakatanga kuita. Amen. Haleluya. Amen. Yauya nemharidzo kuti pane mweya waMwari, pane zvikanzi saka iwewe usazosungirira vanhu, woda kuita dictator kuti saman of God munhu wese should come through me, munhu wese should talk to me, I should know everything about your life, I should know everything. Kana ukasataura neni ndinokukesa saman of God, because I've been given power to bless and to curse. Saka saman of God ukasauya kwandiri ndakukuvharira zvinhu zvako. Tendera vanhu kuti vaite zvinhu zvavo. Munhu akavhura business akasauya kuzokuudza, usaite chigumbu. Bless them anyway. Haleluya. So ndiri kungotsanangura nyaya iyi yekuti davi nemuzambiringa. Muzambiringa ndiKristu, muzambiringa haasi man of God. Haleluya. Chiropafadzo kuzvinzwisisa izvozvo, chiropafadzo kupinda mukereke inotungamirwa nemunhu anonzwisisa izvozvo, anoziva kuti iye haasi Jesu, iye idavi chete. Haleluya. Ende kana uri davi, woitawo davi riri faithful, rinobereka. Kana ravhangeri raMwari, tofanira kufidha ivhangeri raMwari sekuya kwaraita kubva kuna Mwari. Because branch, basa rebranch, kune vakaita biology vanoziva kuti branch kune chikafu chinouya kubva pasi, midzi ndo dzinonotora mvura pasi, midzi ndo dzinotora chikafu. Pachinouya, paunouya mvura iyaya, davi rinofanira kunofidha kusvika kumagrapes kwacho. Haleluya. Davi hariite godo kuti ha, magrapes ndiwo anozodiwa nevanhu, ndo anozonoita wine, ndo anozo. Davi rinongoita basa raro chete. Haleluya. And the more yarinoita basa raro, the more muridzi anofara. Haleluya. Handi yedu pavhesi yepamberi. Number 5. Ehe. Ini ndiri muzambiringa, imi muri matavi. Unogara mandiri neni maari, ndiye unobereka zvibereko zvakawanda, nokuti kunze kwangu hamugoni kuita chinhu. 6 Kana munhu asingagari mandiri, unorashwa kunze sedavi, ndokuoma. Wanounganidza ndokuakandira mumoto atsve. Kana muchigara mandiri, namashoko angu achigara mamuri, kumbirai zvamunoda, muchazviitirwa. Haleluya. Makuiona yelast week iyaiya yemuti wakatukwa? Haleluya. Amen. Yakutsanangurwa manje kuti davi risingabereki rinodimburwa. So panofanira kuonekwa zvibereko. Kana uchiti uri davi, zvibereko zvinofanira kuonekwa. Amen. Nekuti kana pasina zvibereko uchadimburwa. Panoda kunzwisisa ipapo. Zvibereko zvekutanga mwoyo wako. Amen. Ndosaka painzi paya paya, the first born of everything belongs to God. Kudhara vaiti kana vakaita makwai, gwai rinotanga kuberekwa rinofanira kuenda kuna Mwari. Kana iri mombe, first born of everything belongs to God. Saka in the journey yekunamata Mwari, first born is your heart. Amen. Ndo chibereko chekutanga, it belongs to God. Haleluya. Amen. Saka kana taakutaura zvibereko, zvibereko chekutanga chinofanira kuonekwa pamwoyo wako, utsvene hwauchagamuchira. Haleluya. Amen. Kune zvibereko zvimwe zvinouya zvemweya mutsvene. Haleluya. Pekuti unotoona kuti ah, mwana ari kutokura kawo, mwana atosiyana nezvaanga ari mani. Ah, kana kafambiro kaari kuita, zvibereko izvozvo. Haleluya. Then kune imwe level futi yezvibereko yekuti ah, akutoenda achinopupurira vamwe, akutoudza vamwe kuti ah, unomboziva isusu pane patiri kusangana, tiri kupota tichinamata, dai mauya majoinana nesu. Haisi nyaya yekungorekrutana kuita kunge pyramid scheme, inyaya yekunza vanhu kuna Kristu, nekuti vhangeri rakataura kuti vanodzora vazhinji zhinji mukururama. Ini ndo vhesi imweyo yakandibata zvisingaiti pandakatanga kutumwa naMwari. Ndakamboheziteta, ndikamboheziteta, because tinenge tiine zvatakakura tichidzidziswa mumakereke umu. Womborohwa nehana woti, a, handisi ndakupindwa nemweya wekuzvikudza here? Ah, manje Mwari vanganditume, vanganditume iko kwakambo kune vamwe? Because taidzidziswa kunzi Mwari havakutume iwewe kana ndichiri mupenyu. Ndozvataiudzwa. Haleluya. Apa munhu ari kudaro akatorasika, atobuda, mweya waMwari haumbo paari, but achiri kukuchikidzirai achiti, aiwa, Mwari haangakutumei indiri mupenyu. Haleluya. Ndozuva rimwe Mwari pawakazondipinza mumharidzo yekuti iwe hausi kuona here kuti nekusarudza kwandakakuita ndiri kuda kuti ndizogokusvitsa pachinhanho chakati? Kana ukaenda kudenga iwewe uri kufanira kunge wadai, wadai, wadai. Zvikanzi vanodzora vazhinji zhinji mukururama vachapenya senyeredzi. Ndo pauri kufanira kunge uri iwewe, but uchapenya sei senyeredzi iwe usina wavadzosa? Vari kupi vawadzosa pakururama? Haleluya. Kurangarira rimwe zuva takaenda, ndandaenda kuZimbabwe kuholiday. Tasvika kuholiday, baba vangu akati, handisi kunzwa mushe, ndikunzwa mweya waMwari uri kundisunda kuti tiende kunze kunopupurira vanhu. Ndikati, ndiri kuzvinzwawo, but ndandisingazivi kuti toita sei. Zvikanzi, inini ndanzwa kuti kune nzvimbo inonzi Marondera. Haleluya. Ipapo tatisina motikari, motikari yanga iripo yanga isiri kufamba. Ndobva vati, ngatibatanidze mari yatiinayo. Bvatabatanidza mari, bvatanokwira makombi, tikaenda kuMarondera. Tikatanga kufamba mumarodhi, tichifamba mumarodhi kuchipisa zuva, tichienda umwe neumwe watatisangana naye, umwe neumwe watatisangana naye, kuzopedzisira vati, no, iwe chienda neuku, indoenda neuku. Tichifamba murodhi, tichipurudzira vanhu, tichiparidzira vanhu, vanhu vakatanga kutendeuka. Haleluya. Vakatanga kutendeuka. Tikati, no, zvatiri kuita hazvina kunaka, ngatitsvage bhuku tinyore madetails evanhu. Tikatanga kunyora madetails evanhu, tikatanga kunyora mafone number evanhu vese anenge atendeuka murodhi imomo. Abvuma kutendeuka wese, totora manhamba ake, totora madetails ake. Haleluya. Praise the Lord. Katanga vanhu vakatanga kutendeuka, vanhu vakatanga kutendeuka, vanhu vakatanga kutendeuka. Zvikanzi nababa vangu, I remember ndandakanganwa kusiya patakasumuka kubva kumba, vakatanga vavhura hymn, vakati, ndoda kuti tiimbe song iyi. Song iyi ndoda kukudzidzisa zvainoreva. Zvikanzi song iyi ndeyemunhu angaenda kunopupura. Saka murume uyu akanga agara upenyu hwake achiziva kuti akatumwa naMwari, but haana kuita sei, kuita zvaangatumwa naMwari. Ndobva azoona kuti mazuva afamba manje, anga akusvika pakuda kufa manje. Asvika pakuda kufamba, akurohwa nehana kuti ndoita sei, because akuona kuti ndakunosangana naJesu mani. Ndobva atanga kuimba, ndokunyora kwaakaita song iyi kuti, ndosangana sei naJesu ini ndisina kana mumwe woga wandingamuisire kunashe? Saka takaimba song iyo. I don't know how many times we repeated that song. Tikanamata, tikaimba, tikanamata tiri two, tikanamata, tikaimba, tikanamata, tikaimba. Ndobva tazoenda mani, tichisvika kuMarondera nesong yedu, ndobva takatanga kupupurira vanhu, vanhu vakatanga kutendeuka. Haleluya. Patakazodzoka kumba, vaimbiro atakazoiimba song iyoyo, takaimba neimwe nzira yatoo different. Haleluya. Takuziva manje kuti ndosongana sei naJesu, ndichano muigi zvandisina, zvandisina mumwe woga kunoi sakuna. Ndosangana, ndosangana sei naJesu, ndichano muigirei zvandisina mumwe woga kunoi sakuna. Kunashe. Ha, yakandiitira different song iyoyo. Ndobva ndatotanga kutonzwisisa kuti o, saka murume uyu ndozvaiitika kwaari. Kubvira that day ndakatanga kunzwa pressure yekuti ndinosangana sei naJesu, ndinosangana sei naJesu kana ndisina vandaunza kunaShe. Haleluya. Ndakazodzoka kuno South Africa, ndikatanga kufamba ndichipupurira vhangeri raMwari. Rimwe zuva ndichapa uchapupu hwekuti ministry ino yakatanga sei, chishamiso chaMwari. Haleluya. Kana Ishe kuti vakatirayira sei, pane imba yatakangorayirwa kunzi endai paimba iyi. Haleluya. Ndofunga kana vanana baba Chehore, She vakatiropafadza, mukaramba muri pamwe chete nesu, ndimi vamwe vachazopupura, because those things happened muripo, in your eyes, and you'll be witnesses kutaura kuti ichi chokwadi, ichi zvakaitika tiripo tikazviona. Haleluya. Kuti Mwari vanongoti endai paimba iyo. Munoziva zvakaita malocation nekuwanda kwakaita malocation, kungonongedzera imba iyi, the first house we go to, haleluya, vanhu vakagamuchira vhangeri. Haleluya. Handi hedu pavhesi yekumberi. Takaenda pavhesi 8. Baba vangu vanokudzwa naizvozvi, kuti mubereke zvibereko zvakawanda, uye muchava vadzidzi vangu. 9 Baba sezvavakandida, neni ndakakudai. Garai murudo rwangu. Kana muchichengeta mirayiro yangu, muchagara murudo rwangu, seni ndaichengeta mirayiro yababa vangu, ndichigara murudo rwavo. Zvinhu izvozvi ndakazvitaura kwamuri, kuti mufaro wangu ugare mamuri, nomufaro wenyu uzadzike. Uyu ndiwo murayiro wangu, kuti mudane seni ndakakudai imi. Hakuna munhu uno rudo rukuru kuno urwu, kuti munhu arashire hama dzake upenyu hwake. Haleluya. Hanzi hakuna mumwe munhu une rudo runopfuura urwu rwekurasira upenyu hwake kuhama dzake. Ishe Jesu Kristu ndivo vega munhu akaita rudo rwakadai. Hakuna rumwe rudo rwakazoonekwa futi. Haleluya. Saka imimi kana muchida kuratidza rudo kuna Mwari, chionai kuti Ishe Jesu Kristu akarasira upenyu hwake kuitira imimi, handiti? Saka imi makufanira kurasira upenyu hwenyu kuita Ishe Jesu Kristu. Muri kuiona nyaya yacho? Kana iwewe waifanira kuita chidhakwa upenyu hwese, wopedzisira wakuzikanwa seshasha yeAmstel, upenyu ihwohwo wakufanira kuhurasa, woraramira Jesu Kristu. Seiye kurasa kwaakaita upenyu hwake achirasira iwewe. Upenyu hwaJesu Kristu hwanga usingambofanirwi kusvika pamuchinjikwa. Aifanira kungogara ari Mwari, but akarasira upenyu hwake kuitira kuti iwewe uzoponeswa. Ndobva trajectory yeupenyu hwake hwachinja kusvikira patoone story yekuti anoenda pamuchinjikwa achitakura zvivi zvenyika. Saka iwewewo upenyu hwako hwakutofanira kuchinja. Kana wanga uchifanira kunge uine mbiri yekunzi uyu kumadzimai haabviri, uyu uyu uyu, kana dziri njuga hakuna anomukunda, wakufanira kurasira upenyu ihwohwo, wosiyana nahwo. Trajectory yeupenyu hwako yochinja. Haleluya. Yoenda kuna Jesu Kristu. Hanzi davi risingabereki vanorirasa, asi rinobereka vanorichekerera, vanorichekerera. Kune kugadziriswa kunoitwa kuna avo vari kufamba muna Kristu. Haleluya. Handi yedu kumberi. Verse 14. Imi muri hama dzangu, kana muchiita zvandinokurayirai imi. Handichakuidzii varanda, nokuti muranda haazive zvinoitwa nashe wake, asi ndinokuidzai hama, nokuti zvose zvandakanzwa kuna Baba vangu ndakakuzivisai izvo. Imi hamuna kundisanangura, asi ini ndakakusanangurai imi, ndakakuisai kuti muende mubereke zvibereko, uye kuti zvibereko zvenyu zvigare, kuti chinhu chipi nechipi chamunenge muchikumbira kuna Baba muzita rangu, vakupei icho. Ndizvozvi zvandinokurayirai, kuti mudane. Kana nyika ichikuvengai, muzive kuti yakandivenga ini isati yakuvengai imi. Kana maiva venyika, nyika yaida. wayo. Zvino zvamusati muri wenyika, asi ini ndakakusanangurai panyika, saka nyika inokuvengai. Rangarirai mashoko Rangarirai shoko randakareva kwamuri ndichiti, Muranda haazi mukuru kunashe wake. Kana wakanditambudza ini, wachakutambudzai nemiwo. Kana makachengeta kana wakachengeta shoko rangu, wachachengeta nerenyuwo. Asi izvi zvose vachakuitirai nokuda kwezita rangu, nokuti havazivi wakandituma. Dai ndisina kuuya, ndingataura nawo wangadai wasine, wasine zvivi. Asi zvino hawane pembedzo yezvivi zvawo. Unondiwenga unovenga nababa wanguwo. Dai ndisina kuita pakati pavo mabasa asina kumboitwa nomumwe munhu, wangadai wasine zvivi. Asi zvino wakaona nokundivenga ini nababa wangu. Asi zvakaitwa kuti shoko rakanyorwa pamurayiro wavo riitike rinoti, Vakandivenga ndisine mhosva. Kana Munyaradzi auya, wandichatuma kwamuri, achibva kuna Baba, iye Mweya wazvokwadi, unobuda kuna Baba, uchandipupurira. Neniwo, nemiwo pupurai, nokuti maiwe neni kubva pakutanga. Haleluya, praise the Lord. Ah, Ishe ngavarumbidzwe. Hanzi rangarirai shoko randakareva kwamuri ndichiti muranda haazi mukuru kuna ishe wake. Haleluya. Tinofanira kunzwisisa kuti muranda haazi mukuru kuna ishe wake. Haleluya. Pandanga ndichida kuti titangire ndipo patasvika. Haleluya. Hanzi kana Munyaradzi vauya, wandichatuma kwamuri achibva kuna Baba, iye Mweya wozvokwadi, anobuda kuna Baba achindipupurira. Haleluya. Nemiwo pupurai, nekuti maiva neni kubva pakutanga. Haleluya. Because ava vaifanira kuzopupura kafambiro kaJesu nemacharacteristics aJesu nemaitiro aiita Jesu, kuitira kuti kana Mweya Mutsvene wauya, vanhu vachazoona kuti ndiJesu. Haleluya. Tichaedza kuda kukurumidza kupedzisa, tingovhara chapter iyoyo 16, tobva taenda kumberi. Haleluya, praise the Lord. Toenda. Handei pavhesi 1. Chapter 16. Yeah. Jesu unovaudza zvoMweya Mutsvene nokuuya kwake. Zvinhu izvi ndakakuudzai kuti murege kugumburwa. Vachakubudisai mumasinagogo, asi nguva inosvika, mumwe nomumwe wakakuurai uchati unobatira Mwari basa. Zvinhu izvi vachaita nokuti havana kuziva Baba kana ini. Asi ndakakuudzai izvi kuti kana nguva yazvo yasvika mugozvirangarira kuti ndakakuudzai. Handina kukuudzai izvi kubva pakutanga nokuti ndaive nemi. Haleluya. Hanzi Jesu Kristu akuprepare vadzidzi vake manje kuti izvi ndo zvichaitika. Haleluya. Ndofunga umwe neumwe wedu pari kuverengwa vhesi ari kutoona zviri kuitika panguva inoyi. Haleluya. Hanzi zvinhu izvi ndakakuudzai kuti muregere kugumburwa. Saka kana zvaakuitika hatifanire kuita chigumbu. Haleluya. Kungoziva kuti ho, ndizvo zvairehwa naIshe Jesu Kristu. Haleluya. Tofamba takachenjera, tofamba tichiziva, asi tisingagodore vamwe. Haleluya. Vachakuburisai mumasinagogo, nekuti vane masinagogo avo avanoita zvavanoda, avanogadza mitemo. Haleluya. Kana ukada kuenda against them, vachakuburisai mumasinagogo avo. Haleluya. Vamwe havazosvika pakudzingai kuti chibudai, but unongoona nekabatirwo kaunoitwa kuti ndabudiswa musinagogo panapa. Haleluya. Kabatirwo kacho unotoona kutoti panapa musinagogo ndabuditswa. Unoitwa inonzi nevarungu alienated. Haleluya. Chekuti unotoziva kuti kana chiri anything to do with you, ah, forget. Nyangwe chakanaka sei, kana suggestion, kana uriwe chete, forget. Haleluya. Vanokubuditsai masinagogo, asi nguva inosvika mumwe nomumwe. Wakakuuraya achati anobatira Mwari. Takamboparidza nenyaya yekuuraya, tikataura kuti kune vanouraya, vanoroya, vanoponda, but kune vamwe vanouraya vasina kuuraya, vanoita character assassination. Haleluya. Ari papulpit munhu achiita character assassination. Haleluya. Yavanoti character assassination varungu ndeyekuti munhu anotaura ari papulpit achitaura uipi hwako hwekunyebera, ugopomerwa zvausina kuita, kuitira kuti vanhu vese pavanokutarisa vanoona wakazorwa madhaka, hakuchisina achada kumira padyo newe. But panguva iyoyo ivo vanenge vachiti tiri kubatira Jehovha. Haleluya. Ari kutaura ndiJesu Kristu ari kutaura. Zvikanzi vachazviita izvozvo vachiti vari kubatira Jehovha, vachimira vachiti tiri kubatira Mwari, but vari kukuurayai, vachiita zvinhu zvinouraya mweya wenyu kuti umuodzwe mwoyo. Vangotozopedzisira vatobuda mukereke. But munhu ari kuzviita uyu, iye ari kuti ari kubatira Mwari. Haleluya. Zvinhu izvi vachaita nekuti havana kuziva Baba kana ini. Haleluya. Saka mukaona vanodaro, motoziva kuti, ah, ndo vaitaurwa naIshe Jesu Kristu ava. Baba havavaziva. Nyange vakataura sei, nyange vakada kunyebera kuita ndimi, nyange vakada kuita sei, motoziva kuti ava Jesu Kristu havamuziva. Character assassination. Man of God anosumuka papulpit achipomera mwana wesangano zvaasina kuita zvekunyebera, haazivi Mwari. Woman of God anonzi anotungamira kereke, but anopomera mwana wesangano nyaya yekunyeba yaasina kuita. Zviri pachena, ndiJesu ari kudaro, handisirini. Haazivi Baba munhu akadaro. Haleluya. Dai Ishe vatibatsira zvisawanikwe pakati pedu zvinhu zvakadai mukereke yaMwari. Hamufaniri kuwanikwa vanhu vanoita character assassination. Kana munhu wapiwa pulpit kuti uparidze, takagara panapa nevamwe vachaita vafundisi, kana maakuparidza haisi nguva yekuzoita character assassination. Ishe vanotiropafadza, kunouya kamwana kadiki kamwe karopafadzwa naMwari, motoona kuti kamwana aka kane chipo, but sevanhu vati kurei topedzisira taakuita grudge kuti kamwana aka, kamwana aka, kuitira kuti vanhu vasateerere kuti kanoti chii, totanga kuita character assassination. Ngazvisave mukereke yaMwari zvinhu zvakadaro. Mapitse papulpit senge vezvinoizvi kunyika yedu zvawanda sterek. Uri kunzwa chechi yakati yasplita, chechi yakati yasplita, chechi yakati vakurwisana, asi vanhu ivava vari kuti vari kubatira Jehovha. Vamwe vakukandana fight. Tine murume umwe wandakataura last time kuti ndakapupurira mufundisi ari kunyara kubva kuchechi kwaari achiti vhangeri arida, arikuda kuuya, but ari kushaya kuti ouya sei nekuti anozikanwa ari mukuru wekuku, achitotaura kuti isusu kuchechi kwedu kwaane problem. Ndikati, "Problem yei?" Zvikanzi, "Munoziva chechi yedu yakasplita in half, saka iye zvino izvi tiri kutoti patinopinda muchechi, vamwe vanopinda vakagara vakatarisa uku, vamwe vanopinda vakagara vakatarisa uku." Haleluya. Chechi imwe chete, vekufaction iyi vari kuparidza vari uku, vekufaction iyi vari kuparidza vari uku, same church, asi vanoti vari kubatira Jehovha. Pakati pavo pese apa hapana ari kumboti mupfungwa make kufunga kuti, "Hei, zvatiri kuita izvi, Kristu hapana pazviri izvi." Shuwa shuwa, ndichitaura kudai so muri kutoona how ridiculous it is, but vanhu vari kupinda service vachitanga kusvika vapedza havasi kuona anything wrong with it. Iye wacho ari kuzvitaurawo zviri kumurwadza, but anoenda. Ndikamubvunza, "Tsaka uri kungoramba uchienda?" Zvikanzi, "E, tiri kungoendawo." Ndikati, "Saka imutori neside ramakachuza?" Vakati, "E, titoriwo neredu side." Haleluya. But vese ava vari kuti vari kubatira Jehovha. Handi yedu pamberi. Verse 4. Asi ndakakuudzai izvi kuti kana nguva yazvo yasvika mugozorangarira kuti ndakakuudzai. Handina kukuudzai izvi kubva pakutanga nokuti ndaiva nemi. Asi zvino ndinoenda kuna wakandituma. Hakuna. Mumwe wenyu unondibvunza achiti munoendepiko? Asi zvino mwoyo yenyu yafa neshungu zvandakakuudzai izvi. Asi ini ndinokuudzai zvokwadi kana ndichiti zviri nani kwamuri kuti ndiende, nokuti kana ndisingaende Munyaradzi haangauyi kwamuri. Asi kana ndikaenda ndichamutumira kwamuri. Iye kana asvika uchazivisa nyika pamusoro pezvivi napamusoro pokururama napamusoro pokutongwa. Pamusoro pezvivi nokuti havatende kwandiri. Pamusoro pokururama nokuti ndinotenda kuna Baba. Hamungazondioni. Pamusoro pokutongwa nokuti muchinda wenyika ino watongwa. Haleluya. Praise the Lord. Amen. Apa Ishe Jesu Kristu anga akuudza vadzidzi vake kuti vachigadzirira kugamuchira Mweya Mutsvene. Haleluya. E, kana muchirangarira chidzidzo chedu chachiri chekunzwisisa Ishe Jesu Kristu kuti ndiani uye relationship between God the Father, the Son and the Holy Spirit. Haleluya. Takusvika pakupedzisa but tichinzwisisa umwari watinonamata kuti Mwari akamira sei. Kana takuzotaura nyaya yeMweya Mutsvene, vanhu vazive kuti chii chinonzi Mweya Mutsvene, ndiani Mweya Mutsvene uye anofamba sei. Haleluya. Hanzi iye kana asvika, iye Mweya Mutsvene, haleluya, unozivisa nyika pamusoro pezvivi. So don't tell us that you are full of the Holy Spirit kana kereke yenyu isingaparidzi zvivi, because kana kereke ichitungamirwa neHoly Spirit, he has to say something about zvivi. Amen. Imwe mistake inoitwa nevanhu futi, Holy Spirit is not a thing. Holy Spirit haanzi it, anotonzi he. Haleluya. Ezviwo maakuziva kuti ndiani Mweya Mutsvene, ndofunga zvakanyatsotsanangurika musi weSande. Saka anotonzi he kana iye asvika. Holy Spirit has emotions. Holy Spirit has feelings. Holy Spirit cries. Haleluya. Saka munofanira kuziva kuti kana imimi muchiti gamuchirai Mweya Mutsvene, kana kereke yenyu muchiti inotungamirwa neMweya Mutsvene, kana isingaparidze pamusoro pezvivi, motoziva kuti haasi Mweya Mutsvene. Apa akudzidzisa discernment manje, kuti kana muchiti Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene chirudzii asingaparidze zvivi? Kereke yaMwari inofanira kuparidza zvivi. Kereke yaMwari inofanira kuparidza kukundwa kwezvivi. Haleluya. It's a waste of time kuita vaparidzi mukereke yaMwari vasingaparidze zvivi. Vanhu vongoramba vari ngochani, vanhu vongoramba vari zvidhakwa, vanhu vongoramba vari n'anga, vanhu vongoramba vari varoyi, but vachinzi vari kuuya mukereke yaMwari. If kereke yaMwari ichitungamirwa neMweya Mutsvene chaiwo, zvivi zvinofanira kuparidzwa kuti vanhu vabude muzvivi. Haleluya. Napamusoro pekururama, vanhu vanofanira kudzidziswa kunonzi kururama chii, nekuti vanhu vese vari kungoti rest in peace, rest in peace, rest in peace. Havazivi nezvokururama. Vanhu vachingoti I am a Christian, I am a Christian, nengochani ichingoti am a Christian, malesbian vachingoti am a Christian, munhu achibhema mbanje achiti am a Christian, munhu akabata bhodhoro rake, I am a Christian. Vanhu vanofanira kuudzwa nezvekururama. Kana uri Mweya Mutsvene chaiwo unobata mukereke yaMwari, munofanira kutaura kuti kururama chii. Haleluya. Napamusoro pekutongwa, ah yes, nyaya yekutongwa iyi, pane mumwe akagondidaro aizviita man of God, akazonditumira message akati, but iwewe unoda kuchikidzira vanhu. Ndikati, no, handichikidzire vanhu. Zvanzi munofanira kunge muchingoparidza rudo rwaMwari, vanhu vangonzwa kuti Mwari vane rudo. Nyaya yekutaura gehena iyeyi haufaniri kudaro because uri kuchikidzira vanhu, vanhu vanozonamata nekutya Mwari. Ndikati, ah, mudikani, pari kunyatsotaurwa apa kumweya waMwari. Kana iye mweya wezvokwadi wasvika, uchaudza vanhu nezvekutongwa, nekuti kutongwa kuri kuuya. Haleluya. Very sorry kana kuchechi kwenyu makaudzwa kunzi hakuna kutongwa. Very sorry kana pasina akakuudzai kuti kuchatongwa vanhu, nekuti kutongwa kuri kuuya. And at this time paaitaura Jesu Kristu aitotaura kuti muchinda wenyika ino atotongwa. Because gehena parakatanga kugadzira raigadzirirwa iye muchinda wenyika ino. But ezvino vanomuteera vese vachapindawo namo mugomba remoto. Haleluya. Amen. Pamusoro pezvivi nekuti havatendi kwandiri. Haleluya. Eh, vese vasingatende kuna Jesu Kristu vatori muzvivi. Ende vanhu vanorambira muzvivi vanoratidza kuti havatende muna Jesu, nekuti dai vaitenda muna Jesu vangadai vakatenda kuti anovaponesa akavabudisa muzvivi. Pamusoro pekururama, nekuti ndinoenda kuna Baba, hamungazondioni. Eh, kwanditi kururama kunounzwa naye, nekuti kana azopedza basa rake achaenda kuna Baba. Aenda kuna Baba, kodzoka Mweya Mutsvene wozotiunza mukururama ka, because handiti tinoti kurarama, kururama kuberekwa kutsva neutsvene hwekudzurwa mudzi wechivi nekuombekwa kwemasimba eMweya Mutsvene. Amen. Saka ndokururama kako. Haleluya. Amen. Pamusoro pekutongwa, nekuti muchinda wenyika ino watongwa. Haleluya. Amen. Handei pamberi. Verse 12. Ndine zvizhinji zvandinoda kukuudzai, asi hamugoni kuzvigamuchira zvino. Asi kana asvika, iye Mweya wazvokwadi, uchakutungamirirai muzvokwadi yose, nokuti haangatauri zvake, asi zvaakanzwa ndozvaachataura, uye uchakuparidzirai zvinouya. Uchandikudza, nokuti uchatora pane zvangu, akakuparidzirai izvo. Zvose zvaBaba zvavanazvo ndezvangu. Naizvozvo ndakati, uchatora pane zvangu, akakuparidzirai izvo. Chinguva chiduku chasara, hamuchazondioni, uyezve chinguva chiduku muchindiona. Haleluya. Pane mharidzo yaJesu paakaparidza ndobva azonyengetera. Achinyengetera anoti, Baba mandikudza. Haleluya. Kana mukanzwisisa zvaanoreva ipapo, ari kuti mandikudza pakuti chaambotaura before Baba vakuchikonfema, ndokukudza kwaBaba, kukudza kwavari kuita. Saka Mweya Mutsvene kana akukonfema chakataurwa naJesu, zvikureva kuti Mweya Mutsvene akukudza zvataurwa naJesu. Haleluya. Kana neniwo saman of God ndinoti Mwari vandikudza kana ndikataura something, Mwari wobva wazviita. Haleluya. Amen. Pari kunzwisisika? Amen. Saka ndo paari kutaura kuti Mweya, iye Mweya wezvokwadi. Haleluya. Kana asvika uchakutungamirirai muzvokwadi yose, nekuti haatauri zvake, asi zvaakanzwa ndizvo zvaachataura, uye uchakuparidzirai zvinouya. Haleluya. Amen. Vamwe voti hatitende muchiprofita, asi muri kutoudzwa kunzi achatotaura zvichauya. Zvichauya zvinhu zvine zvisati zvaitika, handiti? Amen. Haleluya. Amen. Uchandikudza, nokuti uchataura pane zvangu uchikuparidzira izvozvo. Zvose Baba zvavanazvo ndezvangu, naizvozvo ndakati uchatora pane zvangu. Haleluya. Amen. Akakuparidzira izvozvo. Chinguva chiduku duku chasara hamuchazondioni, uye chinguva chiduku muchandiona. Haleluya. Zvino vamwe vadzidzi vake vakataurirana vakati, chinyiko ichi chaanoreva kwandiri kuti chinguva chiduku chasara hamuchazondioni, uye chinguva chiduku muchandiona, uye nokuti ndinoenda kuna Baba. Haleluya. Amen. Naizvozvo vakati, chinyiko chaanoti chasara chinguva chiduku? Hatizivi chaanotaura. Jesu akaziva kuti vanoda kumubvunza, akati kwavari, munobvunzana here pamusoro pechinhu ichi chandareva ndichiti chasara chinguva chiduku? Hamuchazondioni, uyezve chinguva chiduku muchandiona. Zvirokwazvo, zvirokwazvo, ndinoti kwamuri, mucharira nokuchema imi, asi nyika ichafara. Imi muchanzwa shungu, asi shungu dzenyu Dzichashanduka kuva mufaro. Haleluya. Mukadzi kana achipona unonzwa shungu nekuti nguva yake yasvika, asi kana apona mwana haachafungi kutambudzika nokufara kwake nekuti munhu waponerwa panyika. Haleluya. Amen. Takamboita mharidzo imwe yekutaura mufaro kuti zvinoitika kana waenda through hardship. Dzimwe nguva Mwari vanotendera zvinhu kuti zviitike kwauri. Haleluya. Amen. And panguva iyoyo, when you are going through it, it is painful and hard to bear. Asi chishamiso chinoitika naMwari ndechekuti musi waanogadzirisa zvinhu, he restores in a manner yekuti unokanganwa kurwadziwa kwese. Haleluya. Hanzi zvakafanana nemukadzi kana akusununguka, anosvika pakurwadziwa zvikuru, but paanozongobata mwana anova nemufaro wekukanganwa kurwadziwa kwese. Haleluya. Ndo zvakafanana nezvinenge zvaitika pakuchema kwevadzidzi vaShe. Tinogona kupinda pakutambudzika, tinogona kusvika pakurwadziwa, asi kana Ishe vazotipa chinobva kwavari, tinosvika pamufaro. Zvakafanana kana nezuva ravachauya panonzi nyika yaakuguma, mufaro watichava nawo, tichakanganwa nhamo dzepano pasi dzese. Haleluya. Kana ivo vadzidzi vaShe pavakasiyiwa naIshe Jesu Kristu, akasvika pakurwadziwa, asi musi wakadzoka Mweya Mutsvene kwavari, vakava nemufaro. Mufaro unovapo kana Mweya Mutsvene waMwari ukadzika. Haleluya. Takungoti tikurumidze kupedza. Haleluya. Nemi zvino mune shungu, asi ndichakuona izvo nemwoyo wenyu ichifara. Hakuno munhu ungakutorerei mufaro wenyu. Shuwa shuwa, kana wagamuchira Mweya Mutsvene waMwari, hakuna munhu anokwanisa kukutorera. Ende Mweya Mutsvene waMwari unounza mufaro umwe usinganzwisisike, wekuti vanhu vachikutarisa vanokuona uri benzi, kuti shuwa ungafari usina benzi, uri munhu rudzii? Umwe akamboti achiparidza akati, ungafare sei usina kugraduata, usina chikoro? Vanhu vanotoshamisika kuti ungafare sei, but iwe because une Mweya Mutsvene waMwari, uzere nemufaro. Vanhu vagopinda mumba mako, vagona hamuna kana chingwa, kana domasi hamuna, vatoona uri kufara. Munhu rudziko uyu? Pamwe une bhutsu peya one, but vanhu vatoshamisika ona uri kufara. Haleluya. Hembe pamwe wazara zvigamba nezvigamba. Vamwe vachiparidza prosperity gospel kuti kana uve muKristu unofanira kunge uine mari, vagoona iwe mari hauna, but une mufaro. Shata uri kuzvifambisa sei imimi? Mukadzi wako haasiye munhu akadai. So Mweya Mutsvene waMwari uzere mufaro unonza satisfaction. Murume wako kusei una hauna kana kumbosungirira miswe wemabhiza, hauna kumboita nzara kana dzinoenda kuenda neukoko dzekuti unotadza kana kubata foni wega, but murume wako anofara newe. Ha, hinda mufaro weMweya Mutsvene hakuna anokutorera. Mufaro weMweya Mutsvene hakuna anokutorera. Shuwa shuwa, nyange vanhu vakakunyomba sei, vanhu vakakurwisa sei, vanhu vakada kukutsamwisa, vakada kukufrustrata sei, ivo ndivo vanotozopedzisira vagumbuka, ndivo vanotozotsamwa ivo, because mufaro uyu hakuna anokutorera. Haleluya. Hakuna munhu ungakutorere mufaro wenyu. Nezuva iro hamungazondibvunzi chinhu. Zvirokwazvo, zvirokwazvo, ndinoti kwamuri, zvose zvamunenge muchikumbira kuna Baba, vachakupai izvo muzita rangu. Kusvikira zvino hamuna kukumbira chinhu muzita rangu. Kumbirai, muchapiwa, mufaro wenyu uzadzisike. Izvi ndakataura kwamuri nemifananidzo. Nguva inouya yandisingazotaure kwamuri nemifananidzo, asi ndichakuparidzirai pachena zvaBaba. Haleluya. Kune vanga varipo musi weSunday nelast Tuesday vari kunyatsonzwisisa kuti ari kuti chii, because iye Ishe Jesu Kristu ndiye Mweya Mutsvene. Because ari kutaura kuti ndaikutaurirai nemufananidzo, but ipapa apa ndenda kuparidzirai direct, because apa ari kutaura iye ndiye Mweya Mutsvene. Saka ari kureva kuti Mweya Mutsvene kana wakuparidza, unenge wakuparidza direct, wakutaura pachena pasisina maparables. Haleluya. Ndakataura nemi nemufananidzo. Nguva inouya yandisingazotaure kwamuri nemufananidzo, asi ndichakuparidzirai pachena zvaBaba. Haleluya. Nezuva iro muchakumbira muzita rangu. Handikuudzii kuti ndichakunyengetererai kuna Baba, nokuti Baba vamene vanokudai, nekuti makandida ini, mukatenda kuti ini ndakabva kuna Baba. Haleluya. Ee, izvi hazvidi kutsanangurwa, izvi takazvitsanangura kare. Vanhu vakutoziva kuti zvinorevei kana achiti ndakabva kuna Baba. Haleluya. Ndakabva kuna Baba ndikauya panyika, ndinobvazve panyika ndichienda kuna Baba. Haleluya. Takazvitsanangura futi musi weSande kuti zvinorevei kana achiti ndinodzokera kuna Baba. Haleluya. Vadzidzi vake vakati kwaari, "Tarirai, zvino motaura pachena, hamucharevi nemifananidzo. Zvinotoziva kuti munoziva zvose." Haleluya. Hamutsvaki kuti munhu akubvunzei. Tinotenda naizvozvo kuti makabva kuna Mwari. Jesu akavapindura akati, "Motenda zvino here? Tarirai, nguva inouya, yatosvika, yamuchaparidzirwa mumwe nemumwe kune zvake, mukandisiya ndiri ndoga. Asi handizi ndoga, nekuti Baba vaneni. Ndakareva izvozvo kwamuri kuti muve norugare mandiri. Panyika munotambudzika, asi tsungai mwoyo, ini ndakakunda nyika." Haleluya. She Jesu Kristu ari kunyatsotaura kuti shingai, ini ndakakunda nyika. Haleluya. Saka kana ndakakunda nyika, imimi muchaikundawo. Ko vanoziva sei Ishe Jesu Kristu kuti tichakunda nyika kana ivo vakakunda nyika? Kusimba kwakaita Ishe Jesu Kristu ndokusimba kwatakaita here? Kwanti takasiyana here? Haleluya. Tingagoenzaniswa naJesu Kristu sei? Inini ndingauye ndovhura bhodhoro riri kunetsa kuvhura, ndoti, "Mwana wangu, a kana ini ndakagona kurivhura, iwe uchagona kurivhura." Hazvisi unfair here izvozvo? But Ishe Jesu Kristu vaitsanangura kuti nekuti inini ndichauya ndogara mamuri. Kana ndagara mamuri, ndafanana nadhiraivha wemotikari. Dhiraivha wemotikari ndiye anodetermina speed yemotikari. Hazvinei kuti motikari inogumira 220 kana 180 kana 160, but dhiraivha arimo, kana ari dhiraivha anodhiraivha kugumira mu50, mota inosvika mu50 chete. Inotozoda kuti muuye mwe dhiraivha anosvika ku220, ndiye anotsika kusvika ku220 kuti mota isvike ku220. Haleluya. Saka apa Ishe Jesu Kristu wangu ari kutsanangura kuti kana inini ndakakunda nyika chete, ndaakutoziva kuti munokundawo nyika. Why? Because ndini ndichauya kuzogara mamuri. Amen. Saka ndini ndinenge ndichikunda nyika ndiri mamuri. Nyaya iripo panapa, vadikani, ndeyekuti tiri kufanira kuva naJesu Kristu mukati medu. Amen. Kana Jesu Kristu ava mukati medu chete, zvese zvanaka, because everything chakakurirwa naJesu Kristu tichachikurira. Amen. Nekuti handisisirini ndinorarama, ndiye Jesu anorarama. Ndosaka zvainzi ndinofanira kufa kuzvivi, Ishe Jesu Kristu vorarama. Sekumuka kwavakaita, kumutswa kune vakafa, ndokumutswa kwachaitwa isusu. Haleluya. Every day pandinenge ndichifamba, handichisiri ndakufamba, ndiJesu Kristu. Amen. Pese pandinenge ndichiparidza, handisiri ndakuparidza, ndiJesu Kristu. Amen. Kana ndazowana munhu anouya pandiri achiti, "Shamwari, ndine mbanje panapa, uya timborova mbanje iyi." Haleluya. Kana Ishe Jesu Kristu vakakwanisa kufamba panyika ino vasingaruye mbanje, kwakutoziva kuti ndinokwanisa kutokunda. Amen. Ndototi, "No, shamwari, haa, ini hangu, haa, handiite zvakadaro." Haleluya. Kana vanhu vakabvunza kuti, "Ah, patinga taimbomwa doro tese wani, kuzvazofamba sei?" Taura kuti, "Aiwa, pai paya Jesu anga asati amukati mangu, saka zvaindinetsa, addiction yainetsa kuregera because ndaisaikwanisa. But Jesu kungopinda kwaakaita mukati mangu, aiwa, ndakuikunda." Haleluya. Ndosaka vaizotaura kuti hakuna miedzo inouya kwauri. Inotenderwa yausingakurire, because anoziva kuti iye akakunda nyika kare. Saka hakuchisina chichauya chichakukurira, nekuti iye anokunda nyika anouya kuzogara mauri sadriver. Haleluya! Akukwanisa kukurira nyika, saka iwe wakukwanisawo kukurira nyika. Haleluya! Ah, ndinoti naiwayo mashoma, tasvika pakupedza. Ngatisumuke hedu tiimbirwe one song. Haleluya!